Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. This is a WhatsApp conversation yandaita nevamwe mukoma vachirondedzera the story of his life. Handina hangu mashoko akawanda ekutaura asi kungoti let us listen. Hello. Hello. Makadi mukoma. Makadi. Aiwa, tirifo, makadiwo. Aiwa, isu tinofara zvedu. Good. Nezuro makanditumira confession yenyu. Ndikaiverenga ndisati ndarara. Ndikati, zvakaoma kuita kunge novel kudaro. Zviri kuitika misanasi, zviri kutoitika izvozvizvi. Munoziva dai kwakuri kunzi handisati ndambosangana nema-confessions evamwe ka andaiti maybe it's a movie, but nenhau dzekuti ndinotaura nevanhu vakati ndichipiwa ma-confessions akasiyana siyana, I think I believe. Yeah. Because zvinoitika munyika mukamu. Hello. Because zvinoitika munyika. Zviri kuitika munyika umu zvakaoma. Zvinoitika munyika zvakaoma. So ameno kana muchikwanisa kunyatsorondedzera kuti nyaya iyi zvakanyatsomira sei, handizive kuti if you are comfortable enough zvekuti munokwanisa kungorondedzera kuti nyaya yacho yakamira sei. Aiwa, ndorondedzera. Zvakaitika ndezvekuti muna 2003. Hello? Aiwa, taura yenyu. Muna 2003 nguva yona ndichiri muBritish Army. Saka mukoma wangu aitawo zvenursing izvi. Saka ndopa akamva auya kwandiri. Ndandiri kutogara kuSlough, ndobva atosvika zvikanzi mukadzi wangu mudzimai wangu inyangani pamwe. Saka iye akangosvika zvikanzi painini chichi aitange majokes. Izvo zvanga nemwe munhu wanga anaye mudhara wechiMalawi izo. Nobva muchawa, nobva ngosvika zvikanzi ngatimbosvika ichi kumashops. Takuenda kumashops ndakuona nemwe munhu. Ko munhu uyu ndiani? Anoava ndisekuru chichi munhu anokwanisa kutibatsira chichi kuita mari munomulandana mungodi zvongokotsira so. Saka inini ndikashaya kuti zvikureva chii. But inini pekutanga ndisiri munhu wekuti ndaikurumidza kubhilivha zvinhu. But ipapo I'm sure kuti vanga vatondigadzira nemushonga because I wanted kusada kutombo involved nemunhu iyeye, but vakaramba vachingoinsista svikanzi uyaone zvinokwanisa ita sekuru, nobva atora mari. Akatora newspaper nobva raiswa mhiri nemushonga wakaisa, nobva ataura zvaakataura, nobva apetenura chipisi newspaper chachakachekwa so tikona yatoo £5. Zvikanzi itengese pamashops apa uone kuti haisi mari here. Ndikandatenga ndikaona tatotenga chikafu takutodya, ndikati kwazvifambisa sei. Zvikanzi aiwa munhu mukuru uyu ndo anoitira maindia maindian ekuzimbabwe vane mashops chichi hanzi kunonzi kukastamari here kuita sei. Zvikanzi right iwe unokwanisa kuti hoyo yako zvienderana kuti mudzimu yako yakaita sei. Ndikambozviignora. Ndabva kubasa ndakuona ndikuramba ndingofonerwa svika mutown kuLondon, svika mutown takuenda paya zvakutonza iwe tokwanisa chokutangira ndikutoitira vanhu vakawanda muno muLondon, iwe ndokwanisa kutokuitirawo. Ndikati zvika mukoma wangu iwe don't worry mfana tinoitirwa, tikadita sei tikatopfuma. So munoziva munhu kana uchinge washandisirwa mushonga unomboita kakuramba but unoringana wakuteedzera zvinhu zvacho. Ndo pandikatanga kutonzi paya right iwe chinyora mazita ana sekuru wako vanga vane mari
otaura mazita ana sekuru aya, but haufani kutombotaura kuti Jesu. Pazvinhu zvese zvauchataura, never mention the name Jesus. Ndakutotedzera paya ndanyora mazita aya. Skanzi right, chi some envelope, there's some envelope. Skanzi right, pane makuva here padhuze panapo. Katonzi no, pane makuva amwe varungu ari padhuze. Skanzi right, iwe unonokanda envelope iyo, but usacheuke. Unongonokanda, unongosvika pamakuva paya, makuva acho amwe acho ane inenge wolso. Skanzi unongonokanda. Umva wasiya, umva waramba uchienda. Ndaita izvozvo. Ndakutonzi rimwe zuva takuramba tichingoita maprocesses aya, pakutaurwa kunzi waita izvozvo, hunza mari yakati, taendesa mari ikamva yazanganiswa nemishonga ikapiswa, svikanzi chienda pama-ATM akasiyana-siyana manheru, ndichimwaya dota raira pama-ATMs. Ndichimwaya dota pama-ATM. Right, ndadaro kana ndapedza process iyoyo, zvikazonzi zvaakuitika manje zvino izvi, taakufana kubhuka room muhotel, toita kunonzi kuteya. Indasingazivi kuti kuteya kwacho kuita sei, but kutsvaga mabuckets, mahombe mwanenge almost madrama yanenge ari empty aya. Saka anoiswa mushower room, munenge mushower, then osiwa malidhi aya akavhurika mbichana, oita zvaanenge aita ipapo, then momva mabuda murumu muya. Saka iye anongotaura nezvaanenge aitaura nezwi riri pasi, iye automonzi kuti akutaura kuti kudii. Then takutoenda kunzvimbo, shanzi let's celebrate. Zvinhu zvacho zvinenge zvaakutorwa process yacho yekutsvaga mari. Isi takutotenga mupunga, chicken, what. Takutodya paya tichicelebrata. Takuzoti manheru manje kuma 1 or 2 AM. Svikanzi ngatichidzokera kuhotel kuya. Takusvika tichipinda imomo, akatanga atonoka door. Svikanzi hazvidi kungopindirwa, unotanga matombogogodza. Saka ndakati mari yacho inoya sei? Svikanzi no, 2 boys tunouya. Kati 2 boys. Nobva apinda imomo, abva aita sei? Avhura musiwo, tatopinda pane mabhaketi aya. Ari kutovhura, totoona makazara mari, ma50 pounds, ma20 pounds, ma10 pounds. Munoziva mari yekuti ndakaisa rwoko zvikanzi itsimbirire, uchitsimbira uchiona kuti yakazara zvishuwa muzidhiramu imomo. Muzvidhiramu izvozvo aitinga zviri 2. Hana yangu yakurova zvoda kutsemuka zve. Ndikati handisana mbona mari yakadai, chii chiri kuitika panapa? Zvikatonzi bata neva, ndatotora mari yayo, ndabata, takutoona imari chaichai, but anenge ari ma-very new notes. Ndarohwa nehana paya, zvikanzi ayo isu ngatichibudai, mari hatifani kukwanisa kuishandisa iyo zvinezvi, inofana kuchidzokera kumakuva, ndo kwaichazonocheneswa. Ndo pane process yekupedzisira yasara manje, yekuti inocheneswa kumakuva. Then mari iyoyo kana ukazonziwa zvoipuhwa, hanzi haukwanisi kuitengesa direct, hanzi unoendesa mubhengi, unodeposita mubhengi, then yaunowithdrawa ndiyo yaunoshandisa. So ndo mutemo wataura, hanzi iyoyo haishandiswi direct, iyo unoramba uchinodeposita mubhengi, then yaunowithdraw from the bank ndo mari yaunoshandisa, usashandisei. But inenge ichigara mumba mako iro masuitcase kana pai. Ndikati okay, inini pesa apa ndiri kunzvenga mudzimai wangu anga ane pamwiri, nonga anga kuma 6-7 months koko. Inini ndiri kumunzvenga apa ndandaudzwa kuti usatomborare naye, ukarara naye unotyora mhiko. Apa pane bhodhoro randapuhwa, ranga rakanamwa neinenge solitape yewhite iya, rakanamwa ndisingakwanisi kutomboona zviri mukati. Saka bhodhoro iri rainzi iwewe pachako harifani kutombopinda mumba zvamu chose. Saka bhodhoro iri rakagara mukamwe kasports kangu kanga kari panze. Saka mubhuti, saka ndaingokasiya karimo mukabhodhoro aka. Saka mumba ndaingosvikawo ndichitawo zvekuita mumba, ndichidya ndichidi, but mukadzi wangu anga kuona behavior yangu yanga yafani manje, because ndanga ndakungozvaya zvokuti ari kungoona kuti murume wangu ari kungoavoida zvinhu zvakawanda.
So anga asingandibvunzi zvake, but pakunorara apa ndaingopfekawo zvimashorts nohandaita sei kuavoida kuti iye azokwanisa kurara neni, saka ndaingorara nawo kupfeka zvimashorts nekuti ndandaudzwa kuti usarare nemudzimai. Saka takazoti papaya manje takuchienda kuchilast process yacho yakazonzi pane imwe mushonga achazononzi chianzo wered unofanira kutagwa uchigezesa mari yacho uchiita zvimwe zvese. Mari iya manje yochibva kumakuva manje takuzokwanisa kushandisa mari iya. Ndo pandikangoti ndapinda mumba zvikanzi nemudzimai wangu nhai shamwari, iwe para, iwewe sei uri kuita zvauri kuita izvi? Ndikati zvekuita sei? Zvikanzi unomboziva here kuti inini nemwana tese tiri kufa? Hana yangu ndo payakaita nge ichatsemuka. Ndikati unofa nechi? Zvikanzi uri kuziva here kuti pane mushonga wakabatiswa iwewe? Ina apa ndakuda kuedza kuita nharo kupikisana nemukadzi apa, ndiri kuziva kuti chokwadi ndida kuedza popota. Zvikanzi usatombopopote zvako, une mushonga wakabata, ende mushonga iwoyo unofanira kutobaya inini nemwana, uzvizive. Ramba hako wakabata, asi ukaona tikafa uzive kuti ndiwo watiuraya. Inini ipapo ndakadedera, ndikatanga kutya, ndikabva ndatoona kuti zvinhu zvangu zvese zviya zvafumurwa. Ende apa ndo last process yatanga achifanira kuita. Ndikabva ndaona kuti zvichatoiti, ndikabva ndamhanya ndikanotora kabhodhoro kaikai, ndikabva ndatsvaga wokukarasira kakari mumotikari. Apa ndabva ndamhanya manje ndaakutanga manje kufunga kuti ndaakufamba ndiri ndega manje, ndambobva pamba ndikati mukadzi aziya zvikanzi ndazvirota, zvikandaratidzwa zvese zvangoda kuitiswa, but zvakuitiswa izvi kutosacrifica inini nemwana. Saka kana vaita zvese zvavaita, saka because mudzimai wangu anga ane pamwiri, saka vaida kuuraya mudzimai nemwana. Then ropa rako rera ndo raakushandiswa pamushonga wemari, but inini ndaiudzwa kuti iwe uri kufanira kuita mari vachindinyepera. Changa chiritori chinhu chokuti uyo anga atotumwa nevabereki nevamwewo mamembers emumba, because vanoita izvozvo zvewitchcraft. Saka vaida kutoti isusu timbva taita sei mukoma. Saka ndanga ndangorasa zvinhu zvese izvozvo. Muri kuti zvaiva zvinhu zvaizikanwa mufamily, muri kureva kuti family yaitoziva? Muri kureva mamembers efamily yenyu ari kuUK ikoko kana kuti family yose? Yose neyekuzimbabwe, because chinoiti chakaitika ndechekuti kuno kuUK kwakune mabrothers angu 2 naSisi. Saka kuzimbabwe kwakwasara vana Sisi vangu vaviri nevabereki. Saka zvaitika ndezvekuti inini pachangu pakaitika that process, inini ndakafungira kuti isecret yedu nemukoma wangu ari kuita sei aona munhu wekuti ada kuita dhirira, ada kuita neni. Izvo ina handina kuziva kuti uyo anga atoita zvekutotumwa. Ndo zvandikazoziva at a later stage kuti uyo anga atoita zvekutotumwa. Kunziwe chienda unoti zvakati. Ndo saka zvinhu zvaitaura ndaiita sei ndaisazviramba, ndaingoteedzera ndichiita ngerema, ndichingoteedzera maprocess avaitaura. But ndakazozvibvunza afterwards kuti why was I following? I do not even have answers even up to now, because ndakaramba ndichizviteedzera. Saka pandikazoramba that process iyoyo manje, ndo pandikasangana nematambudziko asingaiti madzikirira, kurwiswa, kuita sei, ndo pandikatanga kuzonatsopinda chechi yepostori manje ipapo. Tikatanga manje kutopuwa tsananguro nezvakasiyana-siyana nekutozobatsirwa kutozoti nditoita munhu like what I am now. But otherwise ndanga ndatopinda muhondo, because vanga vatoona kutoti ndatoramba palast stage. But akatondiponesa it was mudzimai wangu akatoratidzwa, ini ndandisingazivi, otherwise nene ndakatourayisa mudzimai nemwana. Sure. So muchiti madzikirira nei chii chainyatsoitika? Kutorwiswa usiku chaiko ngekuti munoziva kuti unenge uchitorota hope dzakaipa. Zvaizvokutoona kutoti pamba zvautombovhungira kuti unomuka uri mupenyu, because unenge uchidzingirirwa
ende zvakuitika kana kubasa chaiko chaiko. Ndandiri musoja ka nyama yacho yanga yakuitika kubasa kwacho, wanga wakutoona kutoti life yangu haichatomiri zvakanaka. Zvaya zvokuti chero mhosva yaitwa nemwe munhu inosvika ichinongedzerwa iwewe kumba kwacho, mudzimaiwo anga atoita dambo zvokutoti even paakatozozvara mwana yakatoita zvaya zvechisimba chaizvo kunetsana nemadoctors kuti mudzimai wangu handisi kubuda naye muno, kunge achatodaidza mapurisa ndo kutozoonekwa kuti anga azoita infection, mwana akazoburitswa. Otherwise vaingoti dzokerai kumba naye, dzokerai kumba nemwana. Saka papa nehondo yanga isingatoiti zvekuti vanga vatonditeya zvokutoti vakatoti ayo iwewe because watifumura, mudzimai wako watifumura. Saka ndakapinda matambudziko anga asingatoiti. Even up to now mhuri chaiyo kuti vanatsowirirana neni havawirirani neni because zvinhu zvavo zvese zvinofumurwa. Nekuti isusu tichikura baba vangu vanga vari mupurisa, saka pataigara kukembe yekukadoma musilingi maita kunge mune zvinhu zviri kumhanya mazvona. Tichichamisika kuti ko chii chiri kuitika, but hapana munhu aida kusara pamba ega because zvaitongoti kuma 6 manheru zvotanga kumhanya kuti gidhiri. Saka chii vabereki vobva vangoti hazvine basa rese makonzo, but iwo uchinzwa kuti gonzo haringaiti mutsinde wakadai. Saka pakazoti vamwe sisi vangu vakazoshaya vakazongonzi vaita kenza vachitsvaira mwe musi kuma 6-7 zvarovira panze, vagobva panze vachimhanya. Zvikanzi ko chii, vakasvika vaita zvokuwira mukicheni, zvikanzi ndanga ndichidhonzwa, ndakabatwa ruoko ndikadhonzwa. Nonga mai vangu vatomurambama, zvikanzi uchidhonzwa nechii, tibvira apa, une usimbe haudi kutsvaira, handi mazvona. Saka isu sevana zvinhu zvatikangotambudza apa uchiona sisi wako achichema kuti zveshe wandatodhonzwa. Wadhonzwa nei? But chakazongokura chindinetsa ndechekuti after incident yasisi vangu ndakazorota mai vangu vachifamba vari mumba, wanga huri like ndakarota huri usiku, but vaifamba vakapfeka dress ravo ringe renge pingere vachifamba vari mumba, but vasina musoro uchibleeda. Zvaiva zvokuti munhu agurwa musoro panengori nemutsipa uri kungobuda ropa, so refresh ropa racho maitorinzwa mumhino mangu. Ndikarohwa nehana. Ndakuzovaudza manje mumwe musi achinge vanga vaenda kumusha, ndakuzovaudza ndikati ndo zvandikarota, zvikanzi ninge uchingorota zvinhu zvakaipa. Saka nguva iyoyo tasingazoti vabereki vedu vanga varoma, handi mazvona. But paiitika zvinhu zvekuti ungangotaura vaibva vangonzi aiwa tinyararire mapaona. Saka as we grew up now, rato dambudziko rekuti ini mufamily ndionamata, but vamwe vese manje vapinda mune zvekubata mishonga izvozvizvi. Saka kuwirirana kwacho kunenge kuritori kure chaiko, vanotopretenda, but unofanirwa kuti mishonga ndo yava kuvimba nayo. Saka zvatokonzera matambudziko asingaiti. Vana hanzvadzi dzese hapana akaroorwa. First born yacho yandikapa confession yekutanga akaita murume wekutodzinga chaiyo, kutodzinga, kutotuka parodhi vanhu vese vachinzwa. Murume akatotiza akatonorora mukadzi kwararo, kutodzingwa, kutonzi ibva pano chi. Saka isasingazoti ari kudzingirwa chi. Izvo imhiko dzake dzekuti hafani kugara nemurume. Yes. Saka ndo situation yacho iripo yekuti munhu unotosara wawega, ende zvimwe zvinhu wautanga kuzviona as you grow up kuti izvi zvaireva zvakati, izvi zvaireva zvakati, izvi zvaireva zvakati. So ndatongoti inini unobva pane munhu zvokuti unogara makore uchitotya kusheya with anyone. But ndakagena confidence ndichiteerera maconfessions, ndotenda neprogram yenyu. Something said in me ndofana kutotaura these things ndichiri mupenyu, because ndikazviviga who is benefiting. Aiwa hapana ningachibenefita. And saka
taura henyu. Ndinoda kukutendai because I think nezuro pane umwe mwanasikana wandakataura naye iye achiti I am afraid kuti ndiuye papublic because my father is a well-known businessman. Saka aiti ndakaona mai vangu vachinanzwa nenyoka. Saka I hope kuti kana kuri kuzonza akateerera she will have that confidence yekuziva kuti this did not happen kwaari chete, zvinotoitika munyika. Iye pachake ka ngaatobuda pachena anatsotaura nemu with confidence nekuti akaita zvokutamba because masecret aya vanhu vanoda kuti ufe nawo ndizvo zvavanoda manje vanhu ivava. They want you to die with those secrets. Inini munoziva kuti ndichikura ndangaisangana nezvinhu zvakasiyana siyana ndisingazivi kuti zvinhu zvinofana kufumurwa izvi. Ukaona ukazvichengeta, there are thousands of people vakangoita kunge iwewe vari kupinda matambudziko aya, asi those people are unwilling kuenda pamberi nenyaya dzekutya. Saka vari kungofa vakanyarara. Yes, saka ndo dambudziko remazimbabweans iroro rekuti we are afraid to speak. We think kuti ndikataura they will come for me. Kana kuti confession ikanzwika nobva ziva kuti definitely atoudza nyika yese. Nyika yese ngaiudzwe. Hapana zita remunhu riri kutaurwa, asi vanhu vanenge vari mumasimilar situations ndo pamunoona vakutouya kutoti mukomana ndiri kutsvagawo munhu anobatsira zvakati, munhu wobatsirwa. So pamunoti after matanga kuatakwa muchiti makazoenda kuchechi, makauya kunoko here kuzimbabwe kana kuti makabatsirwa ikoko kuuk? Zvakaitika ndezvekuti inini pakatanga kuita izvozvo mudzimai wangu aingovhunza vanhu achingoti hapana imwe chechi yemazimbabweans kana imwe chechi ine maprofeti anokwanisa kutibatsira, because aitotsvagawo chechi yemweya inokwanisa kubatsira. Saka takazowana imwe chechi yaida kutopinda even up to now inonzi UAC Ministries. Saka takaenda kuchechi ikoko. Ini time iyo ndasanda kunamata. Ndakatogara zvangu kubheki kwechechi. Ndichingosvika bedzi service isati yatombodii. Zvikanzi baba varefu vari kubheki. Vanonzi ngaasumuke. Chimba unozati pane zvekuti you try to stand up but unopotsa wadona because your knees will be very weak. Ndazikanwa sei anamboti pamunhu zita rangu muno. Ndo pandikatanga kutonzi no, imi baba imi murifanira kuuya kuchechi, ndichazokutsanangurai zvakawanda. Saka because ini handiri munhu uye ane nharo stereki. Saka wakanga watoprofita zvikanzi ayo nomba ndaprofitwa zvinhu. Unoziva munhu unoprofitwa zvinhu zvaizva zvokuti you've not told anyone, even a wife. Topangana okay. Saka ndo zvakandipa encouragement yekudzoka. Ndakudzoka kuchechi kuya manje ndichiramba ndichiuya ndo pakatanga kunzi aiwa vabereki venyu vane matools. Pakatanga kutaura kukazi aiwa musanetsekane, vabereki venyu vane matools. Izvezvizvi kutopinda kwamuri kutoita nekufumurwa kwavari kutoitwa havasi kutozvida. And that was very true because vakandifonera vachindituka vachindipopotera zvikanzi uri kushaya here dzimwe chechi dzisiri dzemweya ikoko, uri kushayawo here chechi yekuti muchingoda kuita zvenyu zvekuprofita muchipesanisana nevanhu mazvona. Inini ndo pandikatoti kudzimai vangu ndikati aiwa chechi yawatotiwanira iyi ndiyo chaiyo. Ndo pandikabva ndaramba ndichingonamata, ndo pandikaona manje kutoti pakutanga manje kufumurwa zvinhu zvese, even zvasisi vangu ivavo and everything, nezvimwe zvinhu zvatisingatozivi because taipinda mumba mavo tichingoona imwe yainge tsanga yaive uchitopinda mumba yainge iri mudhaini chinonzi ndiye kurovesa makonzo, ndiye kuita sei tsanga. Little did we know kuti yango chiri kuti chaingogara mudhaini patebhuru so. Saka yaingoti haiwa ndiye kungorovesa makonzo. Saka Mwari vakazvirivhila manje zvikanzi aiwa ndo chinhu chavanobhururuka nacho ichi. Mazvona.
And inini ndakatanga kuti do because inini ndini ndakakura kandichiti kuchinhoi ndoenda kupi kwasisi vangu ivavo, saka ndaiti ndikaenda kunotoni ndobva ndafonerwa namudhara zvonzi chimbosvika kuchinhoi, saka ndaingoenda ikoko ndichingopakirwa mishonga ndisingazivi, ndichingoitiswa zvinhu zvakasiyana siyana. Saka uku kwacho waiti ukaona nyoka then tanga tichindingirika panze apa taona roambira. Ini roambira ndoiziva because ndaistada ndiri kuchinhoi high school ndaifarira zvekustada nyoka nezvimwe zvakasiyana siyana. Ndikati no, iyeyo ibve kumamba. Ndikati iroambira iyoyo. Ndikati that snake iroambira, there is no mistake about it. Ndaiterera ikabva tangoenda kuseri kwebuilding kwebedroom ravo ngodai yadisappear. Kuyaenda kupi? Ende pava pane imbwa panenge pakatora imbwa dzairara pavheranda dzichirara pamadziro nepapi. Pamba pano hukura imbwa, panogara imbwa kumasebhabhu. Nyoka inogara pano sei? Sekuru, sikaivanzi vabudisa $20. Vaiziva mazuva ena ndichiri kumwa. Zvonzi sekuru, tsvagai shamwari dzenyu nemabhemba. Mubhembe, mucheke heji, mubhembe, mutandare navo muchibhemba, muchidii, pamba panatsonaka. Otherwise tinogona kurumwa nenyoka. But tinogona kuvhunduka. To clear pamba paya, to clear pamba, todi. Ndo patikazoona idzi nyoka idzi dzadziri pasi pechirata. Kunyoka idzi dzaiva ngani? Tadziona dzaive 2 dzakatoita hata dziri pasi perata ipapo. Mwana wavo chaiye second born, vane vana 2 bedzakomana. Second born akatoona neni. Ndikati mwayanesu unoda nyoka idzi? Zvikanzi sekuru azamuda nyoka dzakakurodai. Ndikati nyoka idzi dzakagara apa, imbwa dzinotenderera pese, imbwa dzikatonzwa smell yenyoka dzinopenga dziri ipapo. Tatikana taakuzovaudza taona mazinyoka akakura akadai dzakaita kunge nyamafungu but maspitting cobra zvakati. Zvikanzi madziona papi? Takuvaratidza. Zvikanzi sekuru ndosingachingoti garai muchibhemba muchipisa panapa, vana vacharumwa nenyoka, rematogara muchingoklina panapa. Ini zvikandinetsa, but munoziva ndizai zvokuti ndaimboedzawo kana kumboenda kuna maprofita zimbabwe kandainzi enda, but ivo vaimavhara nemishonga, handi mazvona. Waitosvika utoudzwa zvimwe zvinhu zvisina kana nemusoro wese, zvisina kana nemusoro wese. Okay, ndozvikuitika izvo. Ototi akaona nyoka dzakadai zvonzi inyoka dzemudondo zvakazodai. Saka ivo manje nekuziva manje kuti vafumurwa because nekufamba kwenguva. Ende ndakazoti imwe shamwari yangu akuzondudza kukanzi takazosvika pamba pasisi vako. That was years later. Akutaura mukomana wacho ari futi kuno kuUK. Zvikanzi takazoona nhingirikini, takazodzingirana nedzimwe nyoka but twava turi tudiki, tikaona tunyoka ndomba ataura nesame color nezvese. Dzakafanana nedzaidze dzandikaona. But dzadziri 2 dziri diki. Ndikati ndikamuudza ndikati takatomboona hombe dzacho dzekala iyoyo. Saka nyoka pamba pacho hadziperi, mune muchingodziona mukada kuti mudziurayi hamukwadzodziurayi because dzinongo dzikangoti wa kudai kuseri kwemba hamuchadzioni. Zvatopera. Yes. Ende ivo mukavaona munhu akanyarara zvekuti mukangoona so munototi yes, this person is so nice, that munhu mukuru chaiye mumabasa aya. So zvinhu zvichiitwa zvinoitirwei? Kuti mari here kana kuti ndezvekuita upfumi here kana kuti? Right. Chinoitika ndechekuti zvanga zvakuitwa kuno kuUK zvanga zviri zvemari. Asi zvimwe zvacho izvi zvinhu zvinenge zvakagamuchidzwa kune madzinza. Ivo vazotengawo zvavo mishonga yekusimbisa pabasa and so forth. Neimwe mishonga yavo yekuti vaite zvinhu zvavanenge vachiita because varoyi vanenge vachiita competition yehukuruka. Saka the more zvinhu zvaunenge uinazvo
unobva waita more power even mumhuri. Saka munhu anenge akutorombawo nezvake apa anenge achishavire uroyi rinenge ragamuchidzwa kubva munana mbuya nevamwe ava, ozoti mishonga yaanopuhwa nana baba nevabereki, ozoti yakewo yaanotsvaga. Saka zvinhu zvacho zvinenge zvawandisa, hazvisina kuti munonongedzera kuti izvi ari kutsvaga mari, izvi ari kutsvaga chii, because kana vana vake chaivo chaivo vana vake chaivo vakomana avo madununu, mumwe wacho akatoparetwa musoro ari tori mudiki, tikatozviziva tiri kunamata kunzi no akatochekeresa mwana wake. Saka vana vake akatovachekeresa. Yes, vanotogara vese pamba, hakuna anoroora. Muroora angoita mwana wake akati ndopota ndichingoya muchizoona mwana, but handipano handichagari. Pane imwe confession makati muroora akangogara akatiza. Chii chakatizwa nemuroora pamusha? Pamusha pacho zvinoitika ndezvekuti number 1, munhu wakarara une zvinhu zvaunoona usiku, zvinhu zvekuti haukwanisi kuzviona, hautombokwanisi kutsanangura kuti chii. Makonzo mba mavo anenge akawanda zvekuti zviri abnormal zviya, zvekuti anenge achingoapia everywhere. Ende masounds amunenge uchinzwa kokudaidza pest control pamakonzo. Mizanache munoziva zvinhu zvemushonga ka haukwanisi kuita zvepest control. The same kuchinhoi chaive kwavabereki aive kwamakonzo iwayo ari abnormal aya yekuti unogona kuti mudhaini makagara, amwe anenge achidzika nesilingi, amwe achidzika nepapa, amwe achiita sei. Makonzo acho haasi natural. Saka even mukaisa zvikirimbani zvezve zvokuti mumaurai, makonzo emishonga haatombobatwi nezvikirimbani. Mukaisa mishonga haadyi. Saka zvinenge zviri zvinhu zvinoita kunge makonzo masei, but zvinenge zviri zvinhu. Saka munozoona kuti zvinenge zvichiitika mumba imomo, vana kana ari mwana anenge achingovhumuka achingorwara, chii pachingoitika zvimwe zvinhu zvekuti unotoona wega kuti munhu akazoti rega ndimbononamatirwa kana kumwe kupostori, anonzwa zvinhu zvekuti anongosvika achipfeka mabhegi ake musiwo achibva haararipo. Saka muroora uyu akangogara bva atotiza. Ngoita kamwe mwana wake angogara ngodai, mwana wake nonga ane 2 years, akati kwete pano apa zvepanonda sarenda nobva enda. Zvizhinji akaramba kutaura, asi akataura kuti pamba apa bodo handikwanisi kugarapo. Aiwa zvakaoma. Ndosaka pakutanga paya ndati sure inoita kunge movie. So kana kuri kunzi if it will be possible nerimwe zuva ndikakwanisa kuzombotaura napasta venyu, maybe vanokwanisawo kuzombotirondedzera kuti chakaita kuti vakusumudzei muchangopinda muchechi chii. Okay. Aiwa, the original ndingangoti pastor vedu, prophet vedu original vakashaya. All right. But yes, because it was vakatotanga chaivo kutotiburitsa mubva mumadhaka, vaitonzi apostle Bernard Kamombo, vakatenda kutoti straight away mukatoenda paUAC ministries mukatotarisa munotoratidzwa kuti ndo vailida up to I think 2009. All right. Sure. Saka apa ndakutoshandirwa nemamaprofita akasiyana-siyana awo emuchechi, because kuZimbabwe vachiri kozva mamaprofita emuchechi medu vanototi profita togona tovafonera pafoni vachitotinamatira. Saka kutoti ndisvike stage yandiri inoi, I just felt kuti let me take down this load. Yeah. Mutonzwa zvekuti ndichatozoti nekufamba kwenguva ndichazokupai mamwe mapatsi zvangu kuti pati yakati ende ndotokupai mareferences ekuti kana muda kutokonfirma bvunzai uyu mutonzwa mega kuti zvese izvi
it is very, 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 very true from the bottom of my heart. Munyika matiri kuraramamo une uroi, mune kutsimbirirwa kuitwa vanhu vakasiyana-siyana. Iyo zvino muri kutarisai mune nyaya dzenyu, nyaya dzakawanda dzamuri kuburitsa dzevasikana vasiri kuroorwa. That is very, very, very true. Vana vari kugadzirwa vari vadiki votokura nemunyama yekuti haatofi akaroorwa. Haatofi akaroorwa because iye murume wekutanga wakapuwa chinenge chiri chikwambo. Saka even akada kuti chikwambo chaicha ndo chinozouraya manje varume mazvona maboyfriends. Saka iwewe unotodana nemusikana uchitoti ndikuda musikana but icho chichitora kuti uyu mukadzi wangu wandikatopuwa. Vamwe vasikana vanenge vakatopuwa kungozi, mumhuri mukaita ngozi vanogona kutora mumwe musikana votomugadzira kuti aiwa iwewe takukuripa tokupa musikana uyu. Saka mwana anogona kutopuwa kungozi ari kuma 10-11 years asingatozivi. Pamunenge akuda kuzoti akuda kuroorwa manje, ngozi iyaya inenge ichingouraya then pamazofamba paya pamazonzwa kunzi ngozi iyaya kuzotaura manje vese havangada kutora mukadzi wangu. So ndokushereketa kuita vanhu. I think pane imwe futi confession yataverenga nhasi yemwanasikana ari kuti maboyfriends ake ari kungopera kufa. She is so distressed kuti chii chiri kukonzeresa kuti maboyfriends munhu wese waangodanana naye anongofa. Saka I hope kuti dai akakwanisa kuteerera conversation iyi, at least nyangwe iye anokwanisa kufila kuti she is not alone in this world. Yes, definitely. Ari kufanira kutobatsirwa chaiko kuenda kumaprofita nevamwe vanobatsira kutoti mweya iwoyo utobva pari. Zimweya iro riri pari, nyangwe akaita sei hakuna, rinoramba richingouraya chete because iro rinenge chova kuti ini ndakapuwa mukadzi uyu. Saka mukadzi uyu wese ari kuuya anenge achitonzi unoda kutorera mukadzi wangu, saka rinenge richingouraya. Hey mukoma, ndinoda kukutendai chaiko nekundipa nguva yenyu. So sezvo mataura kuti pamunenge muri free tichaita nyaya idzi in parts and parts. Icho kwadi tinoningirika zvekutoti after nyaya iyoyi aiwa pane dzimwe nyaya dzichauya in parts because inini even mukada kuzondibvunza full yangu zvese ndinokupai handina, but musaburitsenyi kuvanhu kuti izvo, asi imi mune mutoziva zvangu everything about me. Handichanyari, handichatyi. I want people kuti vabatsirwe chete. Yeah. Aiwa ndinoda kukutenda inini. Aiwa. Thank you very, very much. Program yenyu imi hamusi kuziva, impact iri kuita program yenyu hamusi kuziva. Iyo program iri kuita impact isiri kutomboita, muri kubatsira vanhu vakawanda, and please don't stop posting. Kana kuda kudzorerwa mashure necriticism, imi vanhu vari kuunza zvinhu zvikutovarwadza. Vamwe vanhu vangadai vakazvisungirira but because of kuposta vari kukwanisa kuwana rubatsiro. Saka inini don't stop the good work. Program yenyu tikutoda tohopa kutoti dai ikatokura zvakapetwa kudarika apa mukawana kana 100,000 masubscribers or more, ikure tizive kuti yes program iyi ikubatsira vanhu vakawanda muZimbabwe nepasi kuno rese. Please keep on doing the good work. This was the conversation yandaita na mukoma ava. Vadiwa vateereri, kana kuri kunzi une confession yaunayo, do not hesitate, uyai titaure, nekuti you don't know, zvimwe kuda confession yako ichabatsira umwe munhu, nekuti umwe munhu anenge akatobata kana mushonga wemakonzo achitoti I am going to commit kana suicide chaiyo, asi akazoteerera confession yako anokwanisa kumboti let me sit down and rethink izvi zvandiri kuda kuita. Vadiwa vateereri, until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.